pambotaura ancient religion ancient mysteries aya anodhila nei. Tikatarisa panapa uyo anonzi Gary Carr, one of those secret societies members, mubhuku rake raakanyora ancient religions aya ndo vana witchcraft, vana sorcery, vana divination, spiritualism, occultism, what zvese. Pazasi panapa pavanzi Hinduism, Buddhism zvatambotaura kumashure zviya mumwe wechiprofita zviri kubuda mumabooks ani avo secret societies. Panapa tikadzika with ranks tine anonzi Kabbalism panapa, Gnosticism, Knight Templars, Rosicrucians, Freemasons aya ndo Illuminati. Vazhinji tinoziva kuti Illuminati, Satanists ndo Freemasons aya. Vanokontrola chii vanava? Vanokontrola Marxism, American and European secret political societies. Political societies eku-Europe neku-America, secret societies they control chii futi? The international banking elite, zvinochokuita nemari nemabanks they control vanhu ivavo. Vanokontrola chii? World Councils of Churches. Mukupaona ka World Council of Churches. So those Freemason doctrines angarimo muRoman Catholic. But pane statement kutaura panapa, Protestantism is already wearing out and sinking to decay. Muri kuona kuti churches edu they are already sinking, vakagara vatozviona, but vakataura kuti zvogodestroy everything. This one it's an important symbol kuma Freemason. Ndiyo iyi yamuri kuona campus, but campus iyi tikatranslate kuenda up inomira yakadai. Then kana yamira yakadai yoita star yakamira so. Then tobva tafita mbudzi mukati umu toita upside down, tobva tawana Baphomet. True name of Satan, the Kabbalists watamboona pachati rekutangarira, is Yahweh or God reversed. Saka God or Mwari reversed. Tikarevesa Mwari ave Satan, tikarevesa Yahweh yave ani? Satan. For Satan is not a black god but a negation of God. For initiates, this is not a person but a force. To conceive of God, the Kabbalah imagined him to be the most occult light. If we reverse that name, totangira uku tuchia uku ndiyo iri. So pasata 10 maakadi vana vaMwari, mufano wangu kuchingamidzai pachannel yeAmazing Word and Teaching. Nhasi tine chirongwa a special topic yatoda kuti timbodiscussa nezvayo, inogona kutibatsira kunzwisisa zviri nani mazuva akaipa kudai. Musoro wacho wenyaya unonzi iyo zvakavanzika pamusoro pezvikwata zvinoshanda muchivande. Nechirungu inobva yati secret behind secret societies. Panapa toda kudzidza masociety anoshanda muchivande. Why tiri kudzidza topic yakadaro? Chinangwa ndechei? Chinangwa ndechekuidentifya secret societies iwayo ndechekutanga. Chechipiri, kuona kuti vanoshanda sei secret societies iwayo. Chechitatu, kuona kuti vane impact yakaita sei muchinamato chechikristu uyezve mukuparadzwa kuchaitwa nyika ino kana Jesu Kristu odzoka. Chechi4, tinoda kuziva kuti doctrine ravo rinomboti chii uye vanonamata ani. Why tiri kuedza kutaura nyaya iyi? Tine zvinotitsigirawo here kuti titsvake zvinhu zvakadaro mushoko raMwari. Ephesians 5 verse 11 inoti, regai kuyanana nemabasa erima asina zvibereko, asi zviri nani kuti murayire. Nechirungu rinobva rati it's better to expose to reprove. Zvirova kuti tinofanira kuexposa. Vhesi ya12 yobva yati nokuti izvo zvinoitwa pakavanda zvinonyadzisa kana zvichirehwa, asi zvinhu zvose kana zvorayirwa zvinoratidzwa nechaedza, nekuti zvose zvinoratidzwa chava chaedza. So ndo vhesi riri kutsigira kuti ti expose those secret societies dzichange dzichishanda nekuaffecta how Christian world is going to end mazuva ekupedzisira. Nyaya iripo taticha kudaro tichange tave kuudza Babylon kuti aiwa Babylon iwewo wadonha. Tobva taziva zvekare kuti tovazivisa zvekare kuti system yenyu yamuri kushanda nayo
iri kuranwa nemadevils, maevil spirits ndo ari kurana system yenyu. Chechi4 ndechechi3 ndechekutoti isu watotigare takwara tava nechenjedzo tisajoinawo masecret organizations iwayo, uyezve kuti masecret organizations varimo imomo vacho vanoda Mwari vatize vauye kuna Mwari nguva ichiripo. Panapa tichazama kutaura nyaya iyi takaisa muzvidimbu kuti zvinzwisisike zviri nani. Chekutanga tichaverenga mweya wechiprofita kuti mumazuva ekupedzisira anaya zvichange zvakamira sei, uye basa revatendi mazuva ekupedzisira ano nderei, uyezve tichange tichiona spirit of prophecy imomo warning yatinopiwa pamusoro pemasecret societies. Vazhinji mungangonetseka kuti information pamusoro pemasecret societies ndakaiwana kupi. Vamwe mungangoda kusecha painternet muzvimawebsite zviri strange, asi ini kwete, handisi kushanda nemawebsite, ndiri kushanda nesource inobva kwavari varidzi venyaya, mabooks avo avakanyora ivo vega masecret societies aya. Saka kana ndoverenga musati ndini ndiri kutaura, asi ivo vomene ndivo vanenge vachitaura. Last day events, page 45 paragraph 3 inote, in a special sense, Seventh-day Adventists have been set in the world as watchmen and light bearers. To them has been entrusted the last warning of a perishing world. On them is a shining wonderful light from the world of God. They have been the work of the most solemn importance, the proclamation of the first, second, and third angel's message. There is no other work of so great importance. They are to allow nothing else to absorb their attention. Saka panapa tiri kutooneswa panapa kuti mazuva ekupedzisira basa revatendi especially ma7th-day Adventists nderekuparidza 3 angels message. Nofunga munoinzwisisa nekuiziva. Tikaverenga zvekare mweya wachiprofita unoti our work is to benefit our fellow men. Ndo vaya vatambotaura vaya vari pasecret societies vasati vaziva chokwadi nevamwe vari muchechiwo. We are not to travel over the tracks of opponents to the truth, but to sound the message of third angel who is flying in the midst of the heaven, proclaiming the note of warning, the commandments of God and the testimony of Jesus. Saka turungoniswa vana vaMwari kuti basa iri harisi redu chete, nderekufamba nemessage yenjozi yechitatu. Zvinonzi, then I saw another mighty angel commissioned to descend to the earth, to unite his voice with the third angel and give power and force to his message. Great power and glory were imparted to the angel. As he descended, the earth was enlightened with his glory. The light which attended this angel penetrated everywhere as he cried mightily with strong voice, Babylon the Great is fallen, and become habitation of devils and hateful birds. The message of Babylon. Saka tiri kungoona panapa kuti ngirozi iyi iri kutidzidzisa kuti tidzidzise nyika kuti yadona. Babylon inofana kutoudzwa kuti yadona. Imessage yatinayo ma7th-day Adventists yakaoma kuparidza, and it's the toughest and the hardest message. Kunoudza munhu ari muBabylon kuti you are in Babylon, unenge uchitomuofenda, wotomuudza kuti system yauri iri kuranwa nemadevils. It's not an easy message to preach. Asi isu tiri kuside rechokwadi, uye tina Mwari mkundi, tichafamba nemessage iyoyo. Ellen White anonyora zvikari bhuku rake papage 277 inoti, given by the second angel is repeated with additional mention of corruptions which have been entering the church since 1844. The word of the angel comes in at the right time to join the last great work of the third angel's message as it swells to a loud cry. And the people of God are thus prepared to stand in the hour of temptations which they soon to meet. I saw a great light resting upon them, and they united fearlessly, proclaiming third angel's message. So panapa tiri kutokurudzirwa kuti ngatifambe naro, nekuti those secret societies vachange vachiuya nedeception ichanetsa kuresista temptation yacho. Temptation hombe ichauya with those secret societies. Saka tinofana
tikamira pachokwadi tichionesana. Testimonies to the church, page 5, paragraph 81, released in 1882. Note, the time is not far distant when the test will come to every soul. The mark of the beast will be edged upon us. Those who have step by step yielded to worldly demands and conformed to worldly customs will not find it hard matter to yield to the powers to be, rather than subject themselves to derision, insult, threatened imprisonment, and death. The content is between commandments of God and the commandment of man. So pakutoonesa panapa kuti test is coming. So the purpose of lesson ndeyekuti tionesane some of the temptations chauya tigare tagadzirira. Panapa mweya wachiprofita utotiudza kuti nyaya yedu yatinomboita vana vaMwari yekuti tinomboita yield to worldly commands, tichingozviita nenguva diki diki, izvozvi zvichatika kuti tadze kumira kana nguva yekuedzwa yakwana. Saka zvinotanga muzuva ranhasi kuti timire pamaprinciples anodiwa. Selected Messages, Volume 2, page 151. Note, the message must be as direct as the message as was the message of John. So nyaya iri papa haisi nyaya yekuti titaure message tichitaka kuvanda pakutenderera. Message inofana kunge iri straight forward, whether you like it or not. Message ngaive iri straight. Zvikanzi testimonies to ministers and gospel workers, page 118, seminar evangelism, 233, paragraph 2. Note, we are called to expose men of sin, including exposing the secret societies. In every time in which we live, the Lord has called these people and has given them message to bear. He has called them to expose the wickedness of men of sin, who has made Sunday law a distinctive power, who has thought to change times and laws, to oppress people of God who stand firmly to honor him by keeping his only true Sabbath, the Sabbath of creation, is holy unto the Lord. Saka panapa we are called for kuti timire pachokwadi, ti expose everything. That's why ndauya nepfungwa yekuti expose those secret societies. Zvakanaka kuti tizvizive izvozvo nekuti Mwari anokomanda kuti tidaro. Tikatarisa muraramiro watakuita munyika, ngatimbotarisai matelevision. No one is exposing zvinhu zvakaipa. Chinhu chakaipa chinotoudzwa patelevision, paradio, anyway, achimbobvunzwe kana kuchitsvaka kuti chinhu chakamira zvakanaka here. Everything dirty and bad zviri kutongoitwa on those platforms. Tave kuona vanhu vanotamba vakashama, vanhu vasisaudza nechokwadi, vanhu vanofurirana muthose net. Why? Nekuti mazuva acho mazuva akaipa. Saka the best way, let's expose those people. Because the purpose is just what the prophets declared, that she would be the apostate of the later times. Tinozwana kuna 2 Thessalonians 2, verse 3 and 4. The Roman Church now presents a fair front to the world, covering her apologies, her record of terrible cruelty. Kumashure kundofunga ndakamboita another lecture pamusoro the mark of the beast. Tichitaura kuti pabeast, the beast ichauraya vanhu vakawanda, ende takaona kuti the Roman purpose ndiyo only organization yakauraya millions of Christians. So right now they are covering the apologies, but within the apologies vari kukava havo zvinhu zvavo. They are not apologizing vachirevesa, vari kungokava zvinhu zvavo in different coats of chameleon. It is part of her policy to assume the character which will best accomplish her purpose, but beneath the variable appearance of chameleon, she conceals the invariable venom of the serpent. Great Controversy, page 471, paragraph 2. Saka panapa tiri kutoonesa nomweya wachiprofita kuti the Roman purpose zvainoita inotora fomu yekuti kana vachida kuita zvinhu zvavo zvive zviri simple. Zvakangofanana nemunhu ari kupimba musikana. Ndo example yandingapa. Munhu ari kupimba musikana anopindawo muzvinhu zvinofarirwa nemusikana agofamba naye kwese kwaari kuenda.
but vavariro yake ndeyekuti ahwine mwoyo wemusikana, kunyangwe asingarevesi anongoita zvinhu izvozvo achiita deception. This is a deception. Believing a lie, that's deception number 1. Deception number 2 is believing truth is a lie. Kutofunga kuti chokwadi inhema, that's deception. So ndo mushandiro uchaita chi those mushandiro anoita those secret societies. 14 manuscript release, page 152 paragraph 2, the terrible picture drawn by John to show how complete the powers of earth will give themselves over to the evil should show you, those who have received the truth, how dangerous it is to link up with secret societies or to join themselves in any way with those who do not keep the commandments of God. Panapa pazopinzwa manje secret societies kuti ine nyika nevanotungamira nyika, powers of the earth, they are willing to join the secret societies, and kujoina secret societies according to this paragraph zvinongoreva kuti you are handing yourself to the evil. Selected messages, volume 2, page 131, paragraph 2, in the revelation of his righteous judgment, God will break up all those associations, and when the judgment shall sit, the books be opened, there will be revealed the unChristlikeness of the whole confederacy. Those who choose to unite with secret societies are paying homages to idols as senseless and as powerless to blame and to serve so as the gods of Hindus. Mark the word Hindu. Tiasangana nalo kumberi. Panapa tinongopiwa again another warning against secret societies. Kujoina secret society hama dzangu nekushandira secret society kana kulinga in any other form zvirikutongoreva kuti rutongo pachavhurwa mabooks unenge uripo. Zikanzi those who stand under the blood-stained banner of Prince Emmanuel cannot be united with free Masons or any secret organization. The seal of the living God will not be placed upon anyone who maintains such connection after the light of truth had been shown upon his word. Saka panapa kutotaura panapa kuti chisimbiso cha Mwari achikwanisike kuisika pane munhu anotevera Freemason nema secret organization. Zvichinzi izvo, Christ is not divided and Christians cannot serve God and mammon. Tinotongoonesa kuti hatikwanise kuseva Mwari tichiseva secret societies, so we should be careful. Ndofunga pastatement iri pane zvinhu 2 zvataona, words 2 anoda kuti mubati. First word is free Masons. Second word is secret organizations. In other words, secret societies. Makabata mashoko iwayo, rega timboenda papoint yekutanga tizongozvibatanidza pamwe chete. Mubvunzo unobva wabvunza kuti how does the book of Revelation deal with these issues, particularly the Freemasons? Mubhuku reRevelation mune powers 2 mumazuva ekupedzisira anotaurwa nezvawo. Power rekutanga, it's Rome inova the beast ichareceive worship. Then power yechi2 ndiyo USA, United States of America, anova the false prophet achapa worship to the beast. It means Rome is bigger than USA, right? Panapa taonesana kuti the beast it's Rome. Ndofunga ndakambozvitaura mashure pavideo rakanzi Mark of the Beast. Kana musakubvira makamboriona munogona kutsvaka mavideos angu motarisa nezvaro runogona kukubatsirai. Let's scrutinize a coin which was released neRome yacho, kuti is there anything chiripo chinogona kutibatsira kuti tizise secret organizations. Revelation imwecheteyo inobva yati the woman was arrayed in purple and scarlet color, decked with gold and precious stones and pearls, having a golden cup in her hand full of abominations and filthiness of her fornications. So ngatitarisa papoint riya tichibatanidza navhesi rina Revelation. Tikatarisa kuti panapa pane mukadzi, unfortunate part makoini haazokwanise hawo kubuditsa the color yezvaakapfeka, but mukati mune a cup iripo mukati memaoko, cup of her fornications. Fornication iripo kunamata mwe zuva
riri papa iri mukapu umu kunamata zuva instead yekunamata Mwari hutori upombwe hwakakwana hwakadaro. Ikoini repaVatican iri inova Roma. Then pazasi apa pamusoro pepakanzi Citadel Vaticano pakabva panzi Fides. Iri wedhi rekuti Fides iri da kuti ritibatsire kuona zvakadzika zviri pamusoro penyaya iyi. Panapa tava kuchibvunza munhu anonzi Albert G. Mackay anova 33rd degree Mason ndaakuchikota varidzi vechihemabooks vanoti the right hand has all ages been deemed an emblem of fidelity. Our ancient brothers worshipped worshipped diet under the name Fides. Vainamata under zita rekuti Fides or fidelity, which was sometimes presented by two right hands joined together. Right, zvikanzi Numa was the first who erected an altar to Fides. Zviri pakoini zviya. Fides uyu ndiani? Which name? The goddess of oath. Mapaonaka Fides, the goddess of oath. Saka panapa mumasoni ataurwa ufu tambopiwa warning kumashure kunzi we should not link in any way nemamasoni. The same mason uyu anova one of the highest ranks ari kutaura kuti Fides ari pakoini reVatican yatikuti the beast riya. Fides iyeye izita ramambo of oaths, ramambo kawamwari kadzi of oaths anonamatwa. So panapa tiri kutoona from those Freemason sources kuti Fides anoreva chi? Anoreva god of oath. So ndo mwari anonamatwa nemasecret societies. Pambotaura nemancient religion ndo maancient mysteries aya anodhila nei. Tikatarisa panapa uyo anonzi Gary Carr, one of those secret societies members, mubhuku rake raakanyora maancient religions aya ndo vana witchcraft, vana sorcery, vana divination, spiritualism, occultism, what zvese. Pazasi panapa pavanzi Hinduism, Buddhism zvatambotaura kumashure zviya mumwe wechiprofita zviri kubuda mumabooks ani avo masecret societies. Panapa tikadzika with ranks tine anonzi Kabbalism panapa, Gnosticism, Knight Templars, Rosicrucians, Freemason aya ndo Illuminati. Vazhinji tinoziva kuti Illuminati Satanists ndo Freemasons aya. Vanokontrola chiva nava, vanokontrola Marxism, American and European secret political societies. Political societies ekuEurope nekuAmerica, secret societies they control chifuti the international banking elite, zvinochokuita nemari nemabanks they control vanhu ivavo. Vanokontrola chi? World Councils of Churches. Mukupaonaka World Council of Churches. So those Freemason tambopiwa warning kumashure kuti hatifanira kusassociata navo kana kuvajoina because they control World Council of Churches. Vanokontrola sei? World Council of Churches vanozvita kunamata Mwari wekumusoro kudenga, but ivo maFreemasons vanonamata Fides, the god of oath, and they control American and European secret political societies nebanking society. Saka kutenga kuchanetsa kana mazuva acho akwana kuti those people they don't worship God, vanonamata wavo Mwari. Saka vatadze kuita kuti musatenge kana musatengeserwa. And panosava kuti ancient religion inotangira paBhabhironi, ndo payakatangira ichizoita ichisplita kuti inonzi Kabbalism ndo inonanga yakadai zvatiri kuona apa ichienda the Templars, Rosicrucians to Jesuits. Jesuits they control Freemason. Oro tinoya kuno kunana Islamic societies iko kunana Islam, so they control everywhere. Mumashure mutaoneswa kunzi vanokontrola World Council of Churches. Panapa tikuonesa kuti vanokontrola Hinduism nemaIslamic, zvese vari kukontrola. They are everywhere because they penetrate everywhere. Right, panapa tambonzwa panzi Knight Templars. Knight Templars ndiwo aya ari papa, they hold this sign iri papa iyi ndo signage yavo inoshova Knight Templars iyoyo. Zvakadaro takuchibvunza kuti chinombonzi Knight Templar chacho chii? Pane bhuku ravo pachavo rakanzi Morals and Dogma, page 80817 inoti the Templars, like all other secret orders and associations, have had two doctrines.
one concealed and one reserved for masters, which is Johannesism, and the other public, which is Roman Catholic. Ndo basa ravo vakomana. Vane mabooks avo 2 avainawo, madoctrines avo 2. One doctrine riri concealed kuma masters chete, vari kumusoro-soro ndo vanoziva zvimo. Then rimwe rakareservwa riri public ndo Roman Catholic. Saka tiri kuona panapa kuti zviri kuita hoche-koche. Takaona kuti Roman Catholic Church ndiye mukadzi uya anodhakisa madzimambo ese newaini yeupombwe hwake, ndo ari kubuda panapa, ari associated nema-secret societies. Then mamasters aya basa rawo, according to Morals and Dogma, page 80817, that inner circles ndo inopa ma-instructors of leaders of other churches. Mamwe ma-churches ose vanoinstructwa ne-that inner circle. So ma-churches edu haachisiri ekuvimba nawo. Handisi kuti budai muchechi hamubudwe nekuti ndo muna Mwari, but vari kuti leader vacho should not be trusted 100%. Let's trust our God vari kumusoro kudenga. Tikatarisa kuti those Knight Templars vane ma-representatives everywhere kuIsrael. Kwamuri kuona this building vane kuno kuLatin Patriarch signage yavo ndiyo simbu iri papa. Vazhinji tinongomaona. Those people, they don't hide ma-signage kana ma-symbols avo, vanovaisa pachena, zvinongoda kuti uzvizive kuti zviri kurevei. Then tikatarisa muma-doors ema-churches tinoona ma-symbols akaita seaya. Baphomet represent a male or a female god. Zvakaoma. Isi Mwari wationama tatonomuti baba, hatiti mai, but kwavo they say Mwari wedu anorepresenta Mwari mukadzi zvese kana murume. Zviri kuwanika ma-church buildings izvi, sign yaBaphomet. Then another symbol inowanika zvekare ma-churches ana Roman Catholic, ma-Freemason symbols akaita segondo rine musoro miviri riri kubuda muma-ashes. Tichatsanangura kumberi kuti gondo riri kubuda muma-ashes zvinorevei, tichazvitsanangura kumberi. Then ngatichibatai taona parengi payapa pambotaura nyaya yema-Jesuits order. Ngatione kuti Jesuit order iyi zvakambotanga papi. Tiri kukota mabooks avo mamwe chete iwayo. Inoti the Jesuit order was founded in August 15, 1534 by the Spaniard Ignatius Loyola and sanctioned by Pope Paul III in September 27, 1540. Loyola wanted the order to be the champion of the Catholic unit, which should only be assured through submission to Christ's vicar. Saka panapa tikuona kuti ma-Jesuits anokondera ma-Freemasons akatofomwa naSamuel and was sanctioned by Pope Paul III. Saka nikuona kuti iwing yavo haisi secret, iwing yavo iyoyo handiti. And vaiti that Jesuit order should be a champion of Catholic unity and assured through submission to Christ's vicar. Christ's vicar ndimumiririri waKristu kana kuti Kristu wepano pasi. Another blasphemy iri pachena inoitwa those secret societies. Handisi ndiri kudaro, ndiri kuverenga mabooks avo. Why those people vakatargeta ma-Protestant churches? Ma-Protestant churches ndo aya ma-churches aya vanosanganisira vana Methodists, vana Baptists, vana Lutheran vakabuda muRoman Catholic Church vachiratidzira ndokuprotesta vachiratidzira kuti zvamuri kuita muchechi hazviwanike mushoko raMwari, muri kupractiza paganism chivanhu muchechi. Isu tinomira neshoko raMwari sezvarinoreva. And in organization the purpose ndiyo the Antichrist, they have the guts to say so. So kuti vakunde the Protestant church vakabva vafoma the Jesuit order kuti destroy the Protestantism. Another source inobva yati there is a considerable analogy between Masonic and Jesuitic degrees. The Jesuits also tread down the shoe and bear the new, because Ignatius Loyola just presented himself at Rome and asked confirmation of the order. Saka makuchiona manje panapa kuti mweya wachiprofita watirambidza
kuti tive ne-any link nema-secret societies nema-freemason. Then taona zvekare ma-freemason according to ma-sources avo, ma-freemason atoiwani nema-jesuits, they are linked. Tobva taona kuti right, those secret societies ndo vari kutraina ma-church leaders eloti zvatataura kumashure, and they are linked to Roman Catholic Church. So we should be careful with whom we do our business with. Saka ngatinge takangwarira vana vaMwari mazuva akaipa. Tikatarisa panapa tine ngrini oath yavo yavainayo vanopromisa kuita kana vajoina this order, a secret society. Zvinototyisa kana kuverenga izvi, ndichasiyira kwamuri muverenge mega, just because zvinototyisa. They are there to kill and destroy the Protestantism, including kutouraya nevana vadiki. They are prepared to do that. So this secret society vane link nayo, hama dzangu zvakaoma, hazvina kuchipa izvi. Alright, tikatarisa mukati mechurch tiri kuona masymbols ana Anubis, the god of death, ndiyo ari papo. Amana saka muchechi mowanika god of death. Mwari wedu mwari werufu. Mwari wedu anodzi akakunda rufu. Saka mwari wedu akakunda mwari werufu, haasi mwari wedu. Mune symbols zvekare skull and bones. Skull and bones inorevei? It's a symbol yema-freemason irimo mukati mechurch. Mamwe masymbols ndiwaya 6 and 7. The god of 6 and 7 ndiani? Ndi Lucifer. 6 uyu anova the evil side of this god, anova Satan. 7 is the holy god wacho, anova Lucifer. Saka tiri kuona vana vaMwari zviri kurehwa here kuti Satani ane mativi maviri, divi rekuti mukadzi, rimwe kuti murume, divi rekuti ari holy, rimwe divi rekuti ari evil. Ende tikatisa pasaini akatasana yini yedu nditoone mabooks mamwe andaitomboda kuzama kuverenga. I was sure kuti zvandaida kuzama kudzidza ipapo ndave nespiritualism, and I have to throw that book away. Then Masonic symbol ME with a tail yaLucifer ndo zvinenge zvirimo mukati mumachurches. They don't hide their signs. Same tikatarisa this campus inorepresenta a Masonic Freemason sign maJesuits inowanika muRoman Catholic Cathedral in London. Zvese zviriko izvi. Tikatarisa another symbol tamboitaura yegondo rine mamusoro miviri riri kuraiza out of ashes. Toona zvekare panapa P and X, it's another Masonic symbol according to their book. Ndichakuvhurira page yacho muone. Then you have a circle with a dot inside. It means sun worship. Alright, ngatichimbobatai P and X with a circle in a dot mukati kuti zvinomborevei that symbol. The point within the circle is an interesting and important symbol in Freemason. This symbol is really a beautiful but somewhat abstruse allusion to the old sun worship. Panapa panzi ancient as the worship of the Phallus, god of sex, akomana upombe wacho wakanyanya. According to Albert G. McKay, anova the same highest rank yema Freemason. They are giving us zvinhu zvavanodi zvavanoita. Then bhuku rakanzi Morals and Dogma page 202 riri kutishowa masymbols avo avanoshandisa. This X, this P ana cross kuzasi, P ana X kuzasi, P na X, this star, this symbol inowanika kunana Hinduism, swastika everywhere. Those symbols, masymbols avo secret societies. Ngatimboonai an image ya priest ari pano ane this symbol yatawana mubhuku muya. He's leading the Roman Catholic Church. It's not coincidence. It's these things vanoita vanhu ava havasi kuvanza. Ngatitarisa head covering yake. Isi tinoziva kuti Mwari anotaura kuti isusu kana tapinda mukati mekereke hatipfeki hativhari musoro kana tiri varume. But this leader, a church leader, a priest, ane a head ine zuva pamberi, meaning sun worship. Right? Panapa the secret society tamboudzwa kumashure kunzi they run even ma-political societies ekuAmerica neyekupi neyekuEurope. Panapa tina Pope akagara na George W. Bush aimbove president waAmerica. Pazasi pefoto kana kuti image kana kuti portrait yaIgnatius Loyola vaitei muthis Loyola cave. Zviringobuda pachena kuti mweya wachiprofita hauna kunyepa kuti mumazuva ano ekupedzisira ma leaders emunyika achasubmita to these
evil powers. Right. Ngatichimboverenga ceremony of induction and extreme oath of the Jesuits. Paunojoina pacho hanzi basa ravo nderei, you have been taught to insidiously plant the seeds of jealousy and hatred between communities, provinces, states that were peace at, and incite them the deeds of blood, involving them in war with each other. Saka basa ravo nderekukonzera confusion vanhu ava. Ndo basa remajesuits, basa remasecret society. Kumwe kunetsana kwatinoita munyika, munzvimbo, maprovinces everywhere, ibasa ravo. Mukatoona oath yavo panapa, vakatodzidzisa kukonzera confusion, kudyara mhodzi dzeruvengo nemhodzi dzegodo. So ibasa ravo. Kuva uri associated with those people, it means you are a dark person. Saka panapa tiri kutoonesa ndo basa ravo masecret societies aya. We should be careful. In 1550, Pope Julius III declared his claim to the universal, temporal, that is political power, evidenced by a new coin he issued, the motto having read, "The nation and the kingdom that will not serve me shall perish." This is the source number one. Pope Julius III muna 1550 akareleasa coin raari nemoto yakanyorwa kunzi, "Any nyika kana umambo husingaitoseva huchaparara." Muri kuona, vakatobata madzimambo enyika. Saka mukatarisa zvinoita madzimambo enyika muzuva ranhasi, madzimambo ese they submit to this pope. Anotori munhu mukuru anoremekedzwa nemadzimambo enyika. Another book yakanzi The Jesuits in History notes, "The right of deposing kings is inherent in the supreme sovereignty which the popes, as the vice regents of Christ, exercise over all Christian nations." Basa ravo, they dispose kings, ari mapopes. Handisini ndiri kutaura isosi ravo vakomana vacho vega. Tamboonesana kumashure kuti basa revanhu ava nderekudestroya Protestantism. Machurches akaprotesta against madoctrines anga arimo muRoman Catholic. But pane statement iri kutaura panapa, panzi Protestantism is already wearing out and sinking to decay. Muri kuona kuti machurches edu they are already sinking, vakagara vatozviona, but vakataura kuti zogodestroy everything. Muri kuona here kuti muitiro watakuita machurches mazhinji nechiRoman Catholic zvaakuchienderana. Vazhinji havachakwanise kuziva musiyano wechechi yechokwadi nechechi yenhema. Vazhinji vakungoti Mwari anotarisa mwoyo, chiroma chinechapinda mauri kuti zvakaipe zvavanoita, as long as ari Mwari. Mastatements ari kubuda muvanhu ari kudyarwa nemajesuits. Basa remajesuits hanzi, "We perish at the bottom of our hearts. This principle that whatever does not unite with us," with us apa Roman Catholic, "must be annihilated." Inofanira kutoparadzwa totally. So tiri kuona panapa kuti ndo basa remajesuits ravakapindira. Another book and the brothers Karamazov, "Those are the worst of the Catholics, the inquisitors, the Jesuits. They are simply the Romish army for the earthly sovereignty of the world in the future, with the pontiff of Rome for the emperor." Itori army yeRome yekurwisa Protestantism. Okay, zvikanzi izvo, "The power of the general shall be so unlimited that should he deemed it necessary for the honor of God, he shall even be able to send back or in other directions those who have come direct from Pope Ignatius Loyola." Akanyora bhuku iri, bhuku rakanzi The Black Pope. Saka Ignatius Loyola ndo Black Pope, Pontiff ndo White Pope. So ari kunzi isusu honor of God ndimwari upi ari kutaurwa apa? Ndimwari wedu kumusoro kudenga here? I don't think so. Regai tifambe nebhora tichaona kumberi kuti vari kurevei vanhu ava. Hanzi, "See my lord from this room." Mumwe aitaurwa anonzi Michael Angelo Tumbarini na 1720 mubhuku rakanzi History of Jesus. Anoti, "See my lord, from this room I govern not only Paris but China, including China is under control yevanhu, with not only China but the whole world." Not China chete, nyika dzese pasi rese, without anyone knowing how this is managed.
saka mabooks avo pachavo anoda kuti muofisi maanga ari munhu aimanager not only Paris, not only China, but the whole world. They rule those people. Saka havasi vekutamba nawo. This secret society, it is secret but powerful. Jesuit order therefore stands before us as embodiment of the system which aims at temporal political domination. And through temporal political means embellished by religion, which assigned the head of the Catholic religion. Saka vakabata kwese matongero enyika political nezvekunamata religious. Saka vakabata kwese, hakuna kwavasiri. Moreover, the Pope has thousands of secret agents worldwide. They include Jesuits, Knights of Columbus, Knights of Malta, Opus Dei, and others. The Vatican Intelligence Service and its field resources are second to none. Saka ibhuku rawo iri ranzi A Woman Rights Beast. Vanotozva kuti ndo woman right beast. Saka unotora vega pachavo kuti isusu tine thousands of what? Of agents worldwide. Kana chinzi worldwide, including here in Zimbabwe. Vatorimo in South Africa. Varimo mumarondera kurungwe kwese vaveko vanhu ava. They control the whole world. Saka paura hapana kuchipa. Remember, vanhu vava varimo. Anogona tori leader wako wekuchechi, anogona tori teacher wako anokutichira vana, anogona tori driver anotakurira vana every day. They incite mweya wedivision negodo. That's why vana venyu vakubva kuzvikoro vakuita bodo against each other. Varimo mukati momo. Mapolitical parties edu vakuitirana utsinye whatever, kuurayana nekuti ndo basa ravo. Nyika against nyika, xenophobia everywhere. Ndo zvavanoita izvozvo. I think ndichazvibata kumberi. Panapa pari kunzwa, the truth is the Jesuits of Rome have perfected the Masonry, the Freemasonry, to be their most significant and effective to accomplishing their purposes among Protestants. It is another source from them. Vachitaura vega kuti maJesuits aya vane maFreemasons. Amboverengwa kumwe kuti profita aya atunzi tisaite any link nawo. Basa ravo nderekuita sei? Rekupinda muProtestantism churches kuzonodestroya. Saka be careful nekwa unoenda nevanhu vanotrust. From the Jesuit College at Ingolstadt, it said that to have issued the sect known as the Illuminati of Bavaria, founded by Adam Webb. Its nominal founder, however, seems to have played a subordinate through a conspicuous role in the organization of the sect. Sakama Illuminati, another secret society. Ndofunga munomanzwa anongoita achibuda musocial media muchinzwa nazvawo, but it's one of the secret organization nemaJesuits. Vanocontrola everything. Sezvo paya pambotaura kunzi they use the ancient mystery of religion yekubhabhiloni mazuva ana Nimrod. Ndiyo vanoshandisa. Nimrod angabukira Mwari achida kunamata zvinhu zvake zvaanoda. Saka it's not a new thing kunovaverengi veBible. Zvikanzi, it is curious not to that most of the bodies which work these, such as ancient and accepted Scottish rite, the rite of Kiki, whatever, are nearly all the offspring of sons of Ignatius Loyola. Zvikureva kuti ese maorganization ataverenga ari pamusoro apa offspring evana vaIgnatius Loyola. Ignatius Loyola ndiye uya founder wemaJesuits. Right. Pana anonzi second degree Masonry, Sublime Prince of anoti the occult science of ancient magic was concealed under the shadows of ancient mysteries. It was imperfectly revealed, or rather disfigured by Gnostics. Gnostics atamboona pamaranks aya. It was guessed at under the obscurities that cover the pretended crimes of the Templars, and it is found enveloped in enigmas that seem impenetrable in the rites of highest moral Masonry. So, tikutongoudzwa panapa kuti madocuments awo are concealed, anongoonekwa nekubatwa nemahigh Mason leaders. Every Masonic lodge is a temple of religion, and its teachings are instruction in the religion. This is true religion revealed to the ancient
patriarchs, which the Masonry has taught for many centuries, and which it will continue to teach as long as time endures. Saka varungotaura vega kuti mateachings avo akatanga kare, mapatriarchs avo akare vacharamba vachimaticha. Panapa hanzi the Bible is indispensable part of the furniture of Christian lodge, only because it is sacred book of the Christian religion. The Hebrew Pentateuch in a Hebrew lodge, and the Quran in Mohammedan one belong to the outer, and one of these, and the square and the compass properly understood are great lights by which a Mason must walk and work. Saka maMason anoshanda neQuran. I'm not attacking vanoverenga Quran. Ndiri kuverenga zvakanyorwa. Ndiri kungoverenga kuti those secret societies, they use the Quran. Pana anonzi Pearson anoadvocate kuti Masonic legends stand by itself unsupported by history or other own tradition, yet we readily recognize it in Iran. Iran uplifts the Osiris of the Egypt, Mithras of the Persians, Bacchus of the Greeks, and the Dionysius of the fraternity of the artificers. Panapa tiri kuona a ceremony iri kuitwa panapa yekunzi munhu akuita resurrection, but not in Christ, in their immortality as gods. Vanobhilivha kuti munhu akafa akamuka, anofa achimuka otoita chimwari. Ndo ceremony yatiri kuona iri kubuda panapa. Panapa tiri kutoona panapa the house of temple, headquarters of Supreme Council, the Scottish Rise of Freemasons, Southern Jurisdiction, USA, vatoriko. Deadly deception. Zvikanzi 33rd degree initiation ceremony. The oath is sealed by drinking wine out of a human skull. Saka tamboona panapa patanzi skull and bones iri signage mashure. Saka paunoita ceremony yekuinitiate kuva mu 33rd degree Freemason, madhara ekuFreemason aya vanonzi mabogodera, unofana kuinitiate kana kuzadzisa oath iyoyo tiri kunwira wine mudehenya remusoro wemunhu, ndobva taziva kuti wainitiatwa. Those are the other symbols dzinoreva dzirimo maFreemason dzatiri kuona apa idzi dzese idzi masymbols ani avo. Hatingate go deep in these symbols. Then this one, it's an important symbol kumaFreemason. Ndiyo iyi yamuri kuona iyi compass, but compass iyi tikatranslate kuenda up inomira yakadai. Then kana yamira yakadai yoita a star yakamira so. Then tobva tafita mbudzi mukati umu toita upside down, tobva tawana Baphomet. Tikataura kuti that pentagon yataona this pentagon, most of the nations flag yavo inacho ichi. Maybe maflag akatanga anogona kunge asina, but this symbol maflags akawanda aripo, including of our own Zimbabwe iripo, meaning to say there is a hand of Freemason production in this flag. Tikataura muflag imomo zvekare mune this pentagon ichi, 5-sided shape pentagon. Inomborevei? Hativerenge mubhuku ravo ranzi Dictionary of Mysticism. The pentagon, it is considered the occultists by the occultists to be the most important meaning of conjuring the spirits. Saka kutoita mashiripiti avo that pentagon is a requirement. It is by far more important that men should strive to become Christ. Munhu anofana kustrive kuti ave Kristu, than that they should believe that Jesus was the Christ. They deny Jesus kuti Jesus as Christ. Vanobhiliva kuti munhu ukafa ukamuka watove muKristu wafanana naMwari. Dzidziso yakapiwa naSatani mugarden yeEden yekuti ukadya muchero uyu uchafanana naMwari, haufi mazviro kwazvo. Ndo dzidziso inouya nemasecret societies. That's why tichiti tikapinda muchechi muzuva ranhasi, vanoverenga shoko raMwari ukamuudza kuti munhu akafa mazviro kwazvo, haana chaanoita chaanokuita, haamuki chipoko. Machechi mashoma munowirirana izvozvo, vazhinji vanozviramba
They believe kuti munhu akafa anomuka a sort of spirit inofamba somewhere. Idzidziso yemasecret societies iyi yakatangira mugarden reEden. Tikanzi Catechism of the Catholic Church teaches, for the Son of God becomes man so that we might become God. Vanodzidzisa kuti mwana wakomana waMwari akaita munhu so that kuti isusu tive chii tiite vana Mwari. Zikanzi the only begotten Son of God wanting to make us sharers of his divinity. Saka takunoshare divinity yaMwari kana tafa tamuka takuda kunoshare divinity yaMwari, tava vana Mwari. Dzidziso yaSatani yekutanga kuchigarden reEden ndiyo vanongoticha. Zikanzi be still and know that I am God. They quoted the verse riri muBible, but vakabva vawedzera vakati that I am God, the final recognition of all in all, the unity of self with the cosmos, the cognition of the divinity of the self. Pako pachako wakutozviti uri Mwari. Ndo dzidziso yavanopa yakangopiwa naSatani kumashure yekuti munhu akangodya muchero angofanana naMwari. Because the perfect man is Christ, and the Christ is God, and this is the birthright and the destiny of every human soul. Kuvachi Christ the God. Hanzi idestiny yemunhu wese. Handisi kutaura zvemusoro wangu, ndiri kuverenga mabooks avo. Famous women in Freemasonry tinawayana Elena Petrovna, and Helena Petrovna is one of the Freemason akatonyorawo bhuku rake nevamwe ava vakamusucceda mumashure akatonyorawo is the founder of theosophy iyeye. Kanzi the cornucopia or the whole plant has the double sealed, has double sexed in a symbolism. The horn was a masculine murume horn. Inside is a feminine mukadzi. The fruit inside symbolizes productiveness of female. Vakomana mastatement avo haasi angu. Zvikanzi naivo ndiani Mwari wemamasonry? Ngavapindure vega, hatisisu tinopindura. Mabooks avo ndovatinoverenga. What is more absurd and more impetuous than to attribute the name of Lucifer to the devil? That is to personify the evil. The intellectual Lucifer is the spirit of intelligence and love. It is a paraclete and advocate. It is the Holy Spirit, where the physical Lucifer is a great angel of universal magnetism. They believe, they worship Lucifer, those Freemasons. My books are and this is that's why my Freemasons and my secret societies are. Because Lucifer represents life, thought, progress, civilization, liberty, independence. Lucifer is the Logos, the serpent, and the savior. Lucifer, it is Satan who is the god of our planet and the only god. I am quoting from their own book. Lucifer represents life, thought, progress, civilization, but shokuranga not Lucifer muchi muuraya. And anonzi the savior say iye achitiuraya panonetsa. Hanzi is the god of, is the independence. Those ladies who want independent, you represent Lucifer. According to my Freemasons, you should submit to your wife, to your husband. Vakadzi should submit to their husband. Lucifer no bio, but you should be independent. Saka kana uchiti you want independence from your husband, you represent Lucifer. That's straightforward. Mara to submit. Then another one, not Lucifer, the light bearer, strange and mysterious name to give the spirit of darkness. Lucifer, the son of the morning. Is it he who bears the light, and with its splendor intolerable blinds fables, sensual and selfish souls? Doubt not. Lucifer. The name, the true name of Satan, the Kabbalists, is Yahweh or God reversed. Saka God or Mwari reversed. Tika reversa Mwari ave Satan. Tika reversa Yahweh yave ani Satan. For Satan is not a black god, but a negation of God. For initiates, this is not a person, but a force. To conceive of God, the Kabbalah imagined him to be the most occult light. Saka panapa
taudzwa isusu zita raSatani mwari wanonamata it's Yahweh or God reversed. Hatiendei ini zita raMwari Yahweh ndiro rakanyorwa panapa iri. If we reverse that name totangira uku tuchiya uku ndiro iri. Tobva taita 10 upside down rave song. Then tobva taripressa in that way rava kureva kuti it spells Allah in Arabic. Saka God reversed is Allah. Ndo zviri kurehwa naivo mafreemason pachavo, hatisisu ndivo vari kudaro. Jehovah esoterically as Elohim is also a serpent or a dragon that tempted Eve, and the dragon is an old glyph for astral light, primordial prince, which is wisdom of chaos. Wisdom of chaos. Basa ravo vanhu ava ndinokonzera confusion. Then they start ruling out of chaos. Tikatarisa kuti that eagle retru heads anorepresenta Satan achiraisa from ashes. Tatanga tapisa intoraisa. Ndo basa ravo. They cause confusion. Tinouya kutonga the great serpent of the garden of Eden and the Lord God are identical. Vari kubuda ika pachena kuti serpent yemugarden reEve yakanyengera yemugarden raEden yakanyengera Eve is identical na Lord Mwari. Ndo zvavanotaura, ndo Mwari wavo. Zvikanzi izvo, the supreme architect of the evil never die, who has promised that we shall never die. It refers directly to him, the grand master Hiram Abif. Saka tiri kungooneswa panapa kuti ndo zviri vanhu ava. Zvikanzi the deadly deception, shine in the name of Allah. With the Quran on the altar, we sealed our solemn oath in the name of Allah, the God of Arab, Muslim, and the Muhammadan, the God of our fathers. So ndo basa ravo vanotaura vega pachavo kuti Quran bhuku raAllah, God reversed, ndiro ravanoshanda naro. Then pana pakanzi order abchao, it's order from chaos. Ndo mashandiro avo. This symbol yanambotaura kumashure kuti gondo rine musoro miviri richiraisa out of ashes. Arthur Edward White writes, as regards to Masonry, Babel of course represented a Masonic enterprise, and early exposition reaped full benefit from the fact they remembered that the people who are aware one language and one speech journeyed from east to west, like those who have tried and proved the master Masonry. Zvikanzi headquartered in Rome, these knights of Papal Caesar control the banking, the industry, and the military complexes of the world. They oversee Chase Manhattan Bank with branches in Moscow and Europe. They rule the international intelligence community and the KGB in the east and the CIA in the west, in restoring the disposition of the dark ages. So panapa tikutoudzwa kuti they control the banking, mabanks edu. That's why vachikubvurisa vachikuti tipe address yepaunogara, proof of residence, tipe chitupa chako, mafingerprints, what zvese. It's sort of controlling. Vanofanira vachiziva everything. They control the banking industry nemilitary complex. Vanocontrola nekumilitary kwacho they control. Vachicontrola zvinhu zvakaita sezvipi? Right, elements to be controlled. Education, vana vedu vakudzidziswa nemafreemasonry. Syllabus yatinoticha vana inobva kufreemasonry. Why vachisa education? Inofana kugadzira people how they behave in future. Mukumboona here kuti isusu we were raised in such a way kuti tinofana kudzidza kuti tinoshandira munhu. Vana vari kudzidza kuti azvishandire. Right now kana ivo vakanditeerera ndikakuti nhasi siya basa unozvishandira, you deny that. Why? Education yawakapiwa ndiri unofana kushandira munhu kana kushandira organization. Kana zvadaro tozoita sei? You are easily controlled. Anokontrola ndiani? Master wako anokupa pay, anokontrola mazuva ekushanda, mazuva ekuenda kuchechi, mazuva ekuzorora, everything controls you. Saka they control money by means of holding wealth and exchanging goods. Vane mari vazhinji vacho mafreemason. They control you. They can do whatever they want with you. Law, they control the law. Kana controla law, kana vachida kutiwo ma-gays nema-lesbians vave vari musystem, they can easily tune in kuti those people vapinde muconstitution. Ndo basa ravo, vanocontrola law.
They control politics. Vakakontrola politics vanobva vakontrola direction yestate yacho. Ndopai pamunozi ngemangoona zvinhu zviri kuitwa nemagovernment sometimes unoshaya kuti direction yacho yakanaka kupi. Ivo direction yavanenge vachiziva. They control economy by creation of wealth. Ndo basa ravo kana kucreata kuti nhamo yacho. Kana maramba kunzwisisa vanokuisai panhamo muchaconforma kune zvavanoda through nhamo. They control history. Kuti imi mubhilive zvakaitwa kumashure newei yavanoda ivo, kwete wei yechokwadi. Vanoisa history kuti mubhilive zvavanoda ani ivo. They control psychology by controlling how people think. That's why mazonda ana tete paFacebook vakakontrola kudhara, and those people are very powerful. They have many followers. Nokuti akataura chinhu, they follow that thing. Why? They want to control what people think. Then philanthropy. Ini nhamu chirungu chondinetsa but ndoverenga sezvandiri kuona. Ini muchaverenga muchiona pascreen. So that people think well of controllers. Pane vanoti controla munyika kana kuti musociety kana kuti munzvimbo. They can come nemagifts avanokupa, handiti? So that unofunga unoona mumwe muonero nokufunga mumwe mufungiro pamusoro pemunhu iyeyo. Wapiwa motikari. If that person achirarama necorruption, you cannot see that kuti apa ndavharwa muromo wangu kusatwa nezvecorruption. You start to think that person is good. Andipawo mota, andipa imba. That's how they control people. They control medicine. Power to health, life and death. Ndo basa ravo. Vanoita kuti vakakontrola zveutano, vanokontrola kuti wewe unorarama sei, unodya sei, everything. Kana vakada kuti nini muchasvike pa40 years, they can do that. Handiti? Controlling religion, people's spiritual beliefs, they should be controlled. They control media. Handiti? Even everything zvavanoita they control. Ndo basa rani remajesuits. I think vana vaMwari ndakurukura zvakanaka zvamanzwisisa. Ndinovimba Mwari vachakubatsirai pane zvatadzidza izvi, zvakavanzika izvi. Mwari ngaakomborerei, musapinzwa pazvinhu zvakadai, mungwarire, nekuti shoko raMwari ratoreva kuti we should expose those people, uyezve hatifaniri kujoina those people. Chisimbiso chaMwari hachikwanisiki kuisika pahuma dzedu kana tichiteera zvinhu zvakaita saizvozvo. Ndinovimba tanzwisisa, ngatibatsire mukurarama pedu, Mwari achitiitira zvakanaka.